nokuti Jesu vari pano kuti restore marriage. Yes. Unodzokererei? Unogarirei vana? Amen. Pawakamboya wangaone vana here? Ndangogarira vana munhu waMwari. Ko pamakambouya maiva makambogarirei musati mava nevana? Mamakagarirei? Munhu ngaagarire murume akamuwana. Amen. Usati baba muri kutamba. Murume wangu handibve pano. Kana wati ndibve pano wondimedzesa vana. Ini ndodzokera pawakatitora ndiri. Iwo takazvindibva. Kana wandipinda this time I won't do it. Hallelujah. Audzokere kumurume. Nekuti Elijah ataiwa ndipe uone. Ndosaka Moses achiti nyararai. Mugoona sununguro yaJehovha Mwari. Pambizo pano muchaona sununguro yaJehovha Mwari. Timi yedu yegore rapera. Yegore rino, yegore rapera. Yaiti izvo zvisina kuonekwa nemeso, kana kunzwa nenzeve, kana kunzwa nenzeve, kana kupinda mundangariro dzemunhu. Ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Ngadzokera kumusha. Akambokuroorerei? Wakabata sheti yako uchi haina uri mumba. Wakabata sheti so uchipresa. Uchipresa. Jesu munondida nditi nditisire kwenyu mugo kondichengeta pachifuva chenyu duturino urimo mumbazo uchi haina hembe uchimona sadza. Jesu ndimi utiziro hwangu manditi zvakarongeka handidzokere kumba ndichagarira murume. Hallelujah. Azari padhuze nauti hapana kwaunoenda. Kuna vakadzi vane zvifuva, kuna namai vane zvifuva, vanogara vakarongedza mabhegi, anogara akati rimwe gumbo riri panze, anogara akaramwa. Kwa Jesu hakuramwiwe. Chero muchechi hamuramwiwe. Vanhu vakakunyeya uramwe. Unoirega sungano yacho. Handozvirege. Ndakati kune matapuna ndomarega. Ndakati kune hospitali ndozvirega. Hazviregwe. Rari Pauro anoti hazvigone kuti zvigumbuso zvisauya. Asi ane nhamo unouya nazvo. Forward ever. Backwards never. Forward ever. Backwards never. Forward ever. Backwards never. Unoudza bosi wako kubasa kuti munhu waMwari panapa ndiripo. Ndiripo. Nekuti zvandiri chaupiwewo. Ndiripo. Gore richitanga kusvika richipera. Nekuti Elijah wati ndipe woni. Nekuti hazvingazoshayikwa. John chapter 9. Dai waiziva nokukumbira mvura. Dai kupa mvura menyu. Isingaperi. Munoiwanepi mvura? Nekuti tsime rababa vedu rakadzika. Munochera nei? Ndikati ndandana murume wako. Hanzi handina. Hanzi wataura chokwadi. Nekuti unaende wechi5. Hallelujah. Amen. Mwana waMwari manherano hausadzokera kumashure nekuti zvichanaka. Zvingasanaka nhasi asi mangwana zvinonaka. Wakafanana nechirikadzi yakutyira kufa. Kune munhu anongoti achingomuka mangwanani kutsvaga mari yekujusa mufoni. Mama dzoti reti yapapi? Mama wati iri kunzi mari. Anobva mangwanani kusvika kudoke achingobvunza mareti. Mwiwi asina chaanoshandura pamareti iwani. It shall be well. Haisi nguva yekubvunza mareti. Inguva yekuimba naMwari. Hebrews chapter 12
Verse number 1. Zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai. Uyaiti manye nange mutaki yatakagadzirirwa tichingobvisa zvivi zvinotinamatira. Takatarira pana Jesu, muvambi nemukwanisi wekutenda kwedu. Ndada kusimudza vakomana nevasikana anoti zvakaoma zvakadaro handina muviri wangu unobatwa. Zvakaoma zvakadaro kubatirwa mapotato, kubatirwa yogurt, kuswera uchibatwa nekuda kweyogurt. Maiwi uya kuno mberi ndinasimidza mare. Ndakambowekerwa nemumwe munhu pane imwe workshop yandakatenda kuti 2 piece amapotato mangani, ipotato 1 namapisi maviri ehuku. Munhu akoswera achibatwa nekupiwa pamuviri potato nepisi yehuku. Vapfana vemazuva ano maexperiment akawanda. Zvatichapiwewo mirira nguva, nekuti kana ukada kudya mana murenje, ukada kudya mana uchiri murenje, mukaka unowanika kuKenani. Haleluya. Kana tayambuka Jordan tizofamba mumwe, aiwa kana toyambuka Jordan izo ndizo aiwa mumwe. Uchine mukaka kuKenani, vakomana nevasikana. Amen. Usatyira uchine mukaka murenje unofa. Amen. Vasikana vazhinjango vamajanga akasvibira nemakeup vati akadzurwa kare. Ngatango vachiko majanga, tango vamajusi kati akajusiwa. Namba dziripo maiwi rakanyorwa kunzi econet. Namba dziripo neti 1 abati bati harichajusi, rakajusiwa kare nematsotsi evakomana. Dai zvaidzipa wabata panosvimba, vamwe vasipo parevival pana. Mwakada achisurwa nebhara akasvimba kumagaro, akasvimba kuperuko, akasvimba nemiromo, akasvimba pese pese. Vanenge vachiti bhizaita uchinyatso kuona kuti vari kungochacha but ndakapera. Mwari vanoti ndini Mwari une godo. Usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Vamwe vanzwa vana baba vangana namai vangati isu hatipo. Vanzwa nekumbundikirwa nezvimwari. Asi vakapfeka foini
uchishandirwa handizve avo navari ndasadzaka chechi yake ndasadzaka wambenga waendepi nevakristu vemauniform angomona panhamo uyu unopinda chechi here anga waparufu watopfeka uniform watovapo Mwari wedu anoti zvichanaka zvingaoma nhasi but mangwana zvichanaka. Never lose hope mudikani, usaora moyo nekuti Mwari vanokunzwa. Izvi makona kuya kurevival akarinda pamba pevanhu kwanzi pamba panobiwa pamba pangu pevanhu kurinda one room evaridzi muridzi wemba chachaenda kuchechi kundonamata iwakarinda pamba pasiri pangu nokuti chinonzi network yemunhu maassets handizve. Take stock of your life. Uri kubva kupi uchiinda kupi. It shall be well. Get rid of access baggage. Pane zvinhu zvinongokuremera zvinotambudza muviri. Kana ukafamba nana Jona unopera mabhegi ose anorashwa. Vanhu vaibva kufree market mabhegi akapera. Jona akavata. Vazhinji vakakona kusimuka nekuda kwavanoswera navo. Bed kamba. Shamwari dzakashata. Dzinospoila kunyange mamarriage. Dzimwe dzimba dzakafa nekuda kweshamwari. Nanhasi vamwe havana dzimba nekuti vakafurirwa neshamwari dzavo. Chikepe chinonyura mudikani. Kana ukafamba neshamwari dzakashata, chikepe chinonyura. Kwanzi vakati naiwe Jona, muka, hauna Mwari here waunganamata. Ona tonyura. Manerano Mwari ngavatiitire zvakanaka. Chii chiri kukunetsa mukati meupenyu hwako? Ipa upenyu hwako kuna Jesu. Jesu vanopedza matambudziko ako. Jesu vanopedza zvakaipa zvako. Vanopedza kurwara kwako. Naitaura nemumwe muparidzi ndichiteerera Tudor Bismarck. Zvikanzi vanhu vanoteerera madoctors. Doctor wanga akanditi ndinofanira kuya kuX-ray musi wa25. Doctor wanga akanditi ndinofanira kuya kuscan musi wa2. Doctor wanga akanditi ndinofanira kuzomwa mapiritsi aya musi wakati. Hanzi nemhaka yei vachiteerera doctor nekuti vanenge vabhadhara. People don't take the pastor scandal seriously because it is for free. Zemara kunzwa kuti zvichanaka asina chabhadhara ati munhu waMwari hamusi kuziva hamuna kuhanyuzi nezuro ndakadzinzwa asi it shall be well with you. With God all things are possible. Yes. Genesis chapter 14 verse 18. With God all things are possible. Yes. Unopora. Mufaro unogona kuwanika mumba. Zvako zvinogona kuita. Kana ukakandira rutava rwako pana Jesu. Pakadzika pana Jesu. Imo muedzai. Jesu anoti ndidzei muone. Ndidzei. Come to Jesus. Manerano Mwari ngavatiitire zvakanaka. Uya kuna Jesu. Ugoponeswa iwe nemhuri yako. Mwari wako kuropafadza. Chii chiri kukunetsa mukati meupenyu hwako? Kurwarirwa here? Kufirwa here? Kushayiwa mari here? Kushayiwa chekudya here? Matambudziko emhuri here? Minyama here? Chiiko? Jesu varipo kuti vakuponese, kuti vakurwire, nokuti rudo rwaShe Baba rukuru.
neunyoro hoendenga ukuru. Mwari vanokuda manherano yatisimuke. Mwari vanokuda manherano. Wakamboedza nzira dzevanhu zvikaramba. Ukamboedza zvakawanda zvikaramba. Asi Mwari vanongoti ndipe nditye. Indiko kuropafadza. Mwari vari kuda chimedu chemoyo wako. Vari kuda moyo wako. Ndipe moyo wako nhasi. Ndipe upenyu wako nhasi. Uone ndikasakuropafadza. Don't doubt God. Don't doubt Jesus. He's here for you. Jesu ari pano. Vanoda iwe. Nevana vako. Nebasa rako. Nemari yako inodiwa naJesu. Zvose zvako. Kana uripo manherano. Unoti mufundisi. Jesu ndomuda uyu. Wamunotaura Jesu. Ndakambonzaya-nzaya. Ndikambongwafa-ngwafa. Asi Jesu ndomuda. Ndomuda Jesu. Ipa upenyu wako nhasi kwaari. Before it's too late. Ipa upenyu wako nhasi. Nguva ichiripo. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Tambotsvaka masolutions kuvanhu. Asi hazvina kubetsera. Tambotsvaka masolutions. Asi hazvina kubetsera. Jesu ari pano. Vanoda kusunungura iwewe. Acts chapter 17 verse number 30. Inoti naizvozvo Mwari vakarega vokurangarira mazuva ekusaziva. Asi vanorayira vanhu vose. Kwose kuti vatendeuke. Tendeuka hama yangu. Utsvake Jesu. Nekuti vanomirira Jehovha. Isaiah chapter 40:31. Vachapururuka semakondo. Vachamhanya vasinganeti. Uyezve vachafamba vasingazivi. Vatiri kuimbirwa zvinyoronyoro. Kana ndini munhu akadaro anotinira nhasi haringandidariki. Ndoda kupa upenyu hwangu kuna Jesu. Chakumbira uri ipapo usimudze ruoko rwako. Tigonamata newe manheru ano. Ugova nemufaro. Guilty conscience dzigobva pauri. Ugotanga upenyu hutsva muna Kristu. Unongosimudza ruoko uri ipapo. Mwari vanoda kusangana newe. Vamwe vane mweya wesuicide. Ari kungonzwa kuti dai ndazviuraya. Anongonzwa kuti dai ndafa. Aneta nekurarama. Asi Jesu ari kuti mabhiza 27 pandima ya13 David anoti ndingadai ndakafa dai ndisina kutenda kuti ndichaona kunaka kwaMwari panyika ino yavapenyu. I shall see the greatness of the Lord. Unofirei usina kukwira ndege? Unofirei usina kukwira ndege? Unofirei usina kuvata muhoteri? Unofirei usina kuvata pamubhedha kwako? Munhu waMwari ndinamatirei musana wangu? Ndofunga pana akandiroya, hapana akakuroya mubhedha. Unanenge akamedzwa nemasipiringi. Ari kurwa nene? Hapana ari kurwa newe. Ita handingafi, ndichavata pamubhedha kwawo. Hallelujah. Unofirei see the greatness of the Lord in this land of the living. Wambobururuka mudenga so. Wambosvikawo pa-airport. Wambochatawo. Hazvisungise kuchata. Unamari ndakazongoenda zvakandiregerei unamari. Zvakazongaitika. Chakaitika chii? Aifunga ndiri kutamba muchibvisana hembe muchiri motamba. Matambire rudziwa. Hallelujah. Ombera Jesu maoko. Nakuna matane umanera.
kana uripo noti Jesu ndoda kugamuchira famba netsoka dzako. Chakumbira kuti mufambe tikutenda Mwari nevari kusumudza maoko. Fambai netsoka dzenyu muye kunombe. Usatarisa vanhu kuti ndo mukana wawawana wekuti ushumire Mwari wako. Famba netsoka dzako. Ukanyara vanhu wanze Mwari achakunyara. Pamberi pechigaro chenyu achakumbira kuti zisichani muye munamata. Mwari makadanyika nokudaro kuti makaipa kumwanakomana wenyu akaberekwa ari mumwe woga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asave neupenyu usingaperi. Tinokuda kutendai Wamasimba Ose nekutaura kune simba nekutirangaridza nyasha dziri mukuvimba nemi, nyasha dziri mukutenda mamuri Kristu washe. Nokutendai Baba, nokukudzai nokutaura kwenyu, tinokukudzai nekurudziro yenyu nokuti tirambe takatarira pana Kristu Jesu, muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, zvatakakomberedzwa negore rezvapupu rakakura rikadai. Tataridzwa vakavimba nemi, vakabika chingwa chokupedzisira vachifunga kuti zvapera, asi mukavarangarira neupenyu, upenyu hwakazara, nokuti ndicho chikonzero chakaita muuye panyika. Makauya kuti tive neupenyu, upenyu hwakazara. Mbavha ndiyo yoga yakauya kuba, kuuraya nokuparadza, ichitirevera nhema kuti chingwa chauchabika nhasi ndochokupedzisira. Zvinhu zvakakuomera zvekuti hauna kwaunoenda. Nhema idzi dzose dzakananga kuba, kuuraya nokuparadza upenyu hwevana venyu. Tinotenda Wamasimba Ose kuti nhasi mapwisa kunyangwe mano avo akaipa ose anosenderera mundangariro dzevana venyu. Tinotenda kuti mumwe nemumwe akamira pano navaya vasumudza maoko vachishuva kupa upenyu hwavo kwamuri, Mwari mavarangarira. Ndiri kutaura future yakanaka yamunovimbisa vanovimba nemi, vanokugamuchirai, nokuti kuna vose vakamugamuchira makavapa simba rokuti vanzi vana venyu. Ivavo vanotenda kuzita renyu, ndizvo vaya vari kukugamuchirai Mwari. Zadzai upenyu hwavo nomweya wenyu mutsvene, vave vakazara nesimba raMwari mweya mutsvene, kuti kana vachifamba vanofamba nomweya wenyu ndivo vana vaMwari. Tiri kushuva kuti ava vanzwa kutaura kwenyu Mwari, vave vana vaMwari. Declare them your sons who shall cry, Abba, Father, and they are heirs of the kingdom of God. Tinotenda kuti muchavaita varyi venhaka pamwe chete naye Kristu. Tinokutendai Baba, tinokushuwai pakati pedu, tinokukudzai pakati pedu. Tinoda kutendai nemuranda wenyu, tinokutendai nokuti makudza shoko renyu pakati pedu. Rambai muchidaro, kudzai shoko renyu Mwari, kudzai shoko renyu. Ropafadzai nokuropafadza kwenyu, rangarirai nokurangarira kwenyu. Rangarirai nyika yokwedu, rangarirai hama dzedu, rangarirai vana vedu, rangarirai hama dzedu neshamwari dzedu, vadikanwa vedu, varangarirwe nemi. Mazita mweya mutsvene, zita renyu rikudzwe nokuti